hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Pane anoitwa Musi Maimane wekusouth Africa obuda achiataka vaMnangagwa masikati machena kuataka. Hatingati is it surprise attack or chi, but chandiri kuonaka ndingoti attack yatongorwa. Musi Maimane ndiye aimbolida DA kudhara, ndobazosiya ndobazoita zvakanoita iko zvinezvi member of parliament ane yake party yaari kuita nezvayo yaari kushanda nayo. So iko zvinezvi pakaitwa zveSADC kubva kumashure anga asiri kuwirirana nezvinhu zviripo zvese zvaiitika zvaMnangagwa. So vaMnangagwa ndo pakabuda vachitaura kuti I'm honored to assume the role of SADC chairmanship. I thank the outgoing chairman for his insightful leadership and dedication. SADC has informed our region to one of peace, security and prosperity. United we stand and united we vachiramba chinoenderana netsamba yavo. Iye ndobva azobuda bai achitanga kutaura pamusoro ipapa achikanda ataki yake achiti you are a cancer, a curse upon SADC. Ndo mashoko akabva kuna Musi Maimane achiataka vaMnangagwa. But paattaki iyi ndikuona kuti maSouth Africans, maZimbabweans, vanhu vakawanda, maZambians, timu rese remuSADC vari kuwirirana naye, vamwe havasi kuwirirana naye, vamwe vari kujamuka. But chandinoda kukuudza ndechekuti pakabvurwa munhu hazvina kumira zvakanaka. Tanga nekulike this video kuitira kuti vanhu vacho vaboikane, nekuti taakutopinda mushoko iko zvinezvi pakashata, pakabatwa basa. Ndikuona vanhu vanotaura kuti I think this is time to face South African problems than focusing on Zimbabwean problems. Mumwe vari kutaura akabatara iye Musi Maimane achitopindura pasport akati he is a South African problem because his operation comes with a heavy cost for our nation. Focus on the problems of South Africa. Zviri kutokonzeresa kuti Manigreen apinde South Africa. Zviri kukonzeresa papi? Andimuzwa kuti 70% yevakadzi vazhinji vari kuzvarira mahospitals emesina ari kunzi ndeve kuZimbabwe. Andimakaona Home Affairs Minister, former Home Affairs health minister iko zvinezvi uyo Aaron Motsoaledi achitaura nyaya iyoyo. Achitaura kuti aiwa mana kutoningina why kana vane maproblems vasingauye kwatiri kunotuonesa isusu vaManigreen leaders kuti totaura naleaders kunzimba mako kana musina hupfu unotaura kana leader aripo kuti nai Mr. Ngirikini toonesana kuti nyaya hupfu kwete kungoti lunch time yasvika unongokinura door ungovhura vana vako vongotongoenda ku next door vongonodya uchizwa kuti lunch time ungokanga unyebedzera kungosi kuzvionako zvikuitika. Ndo nyaya imwe yaitaurika papa. And imwe issue iripo iko zvinezvi ndekuti andikuona kuti izvo kune nyaya dzikunetsa illegal immigrants what ku South Africa because vanhu vakamhanyira ku South Africa kunotsvaka greener pastures. Unongwa kuti at least kutombowanika mabasa watombomira vari ngochitoda munhu anoshanda zvichitombowanika. So it's better kuti say kujambira opportunity. Ndo zvakanyatsa kuitika kune vanhu vakawanda vakamhanyira opportunities vakajambira kuti zvinhu zviite sei zvitange kufamba zviendeke. But ndo nyaya yari kuzopindura kuti aiwa muno muti kutoremerwa manje nenyaya yematambudziko avari kugadzira ikoko, saka zviri nani zvitange sei tatombobatanidza ipapapa. Ndo respond yavari kupa. Umwe ari kubuda ari kuti as much as I understand you're concerned about Zimbabwe, Mfundisi, I think it's time you redirect your energy to winning South African votes so that one day you can be in power and use your power to stop the Zimbabwe cancer, just like that party that fights for African unity. You guys munokwanisa kuzviita ndo imwe nyaya iri kubuda panapa yekupindura nomwe munhu kuti aiwa chimbotakai mambowina simba muSouth Africa, makawina simba imimika makwanisa kutosumuka mototi ava ngavamira zvavari kuita izvo, makwanisa kuwana simba rekuita sei rekuvamisa. But angu this comment ini kamwe kaukawadi futi kuti usikamanoda kuti munhu anyarare utonzi focus nyika yake ndikuti zvenyika yangu andabasa nepenzera naye but pamwe pacho unofanira kuaddressa zvafanira kuti like nyaya iyoyo yetaurwa naHome Affairs Minister chinzi kana ukaona kuti mumba mako hamuna Ngirikini hamuna hupfu usanguvhure door isisa vana chinodya next door uyataure neni face to face. Saka kana uri neighbor anenge aremerwa haufaniri kuramba wakanyarara kuti ndezvake uchiremerwa, unofanira kutouya bodotaisa kuti togara watotaura kuti aiwa imimika zvoda kuti mugare mabuda pachena chichikunyatsonetsa panapa toita setobazirana kuti vana varamba vachiita sei vachingobudikira. Ndo imwe nyaya iri kuitika. Umwe ari kuti is son of the devil. This one mumwe ari kutaura akutowirirana zvitaura Musi Maimane. Umwe ari kuti hit hard Mfundisi until it sinks in his cemented brain. Pakashata. Umwe ari kuti Musi, you really need to grow up politically. This is taking it too far for and shows your
immaturity as a political. You may need to attend diplomacy lessons, dude. Seriously. Pakashata ndikuzonoya anotwa Dexter ndunanga mbore MP kuzanipira vari kubudikira ari mu comment section ari kuti you die an angry man because anger will gnaw at your vitals. Zimbabwe luckily doesn't need you because it will never be a colony again. I want to buy land from 4 colonizers. They saw that you can work for me and I pray and I pay your wages. I don't know. You know, that's how nyaga. Wanakombodzini kwamzalumbefu ukazoda kutry kunodzoka unongori pabasa chero type kana kuti bootlicking unongochikanda soka inenge iri serious pamwe pacho unotowanzoonekwa kana vamwana vandi kuninga kana tingati ma classmates or vamwana anokuziva kuti utaso but right utare dzirukakata uchiri right here mwenyaya iri pere mwakuda kuti Musi is irrelevant in South Africa politics. He is now trying to seek relevance in Zim politics. How kawana relevance ku Zim politics also itaseko guys chino zvacho ngatisanyeberana hapana chavanombooni ngina zvakangofana kuno makatotanga kukomenta man aumbofa kanopinda mu race yavo ye politics yekunyika kwawo saka iye zvaari kutoita anenge ari kutoziva zvaakutaura vanhu munenge marwadziwa maudzwa chokwadi chapinda manje makubuda muchiita se muchitry kuda kunomisa munhu ataura chokwadi musei ataura kuti your leadership role comes with such statements on media. I look upon you as well composed fellow youth. Zimbabwe is on a trying phase, working out from leadership crisis. That's the most crucial part. Transformation is great for Zimbabwe. We will be on its course soon. All right, an honorable MP and an aspiring president of a SADC country writing what you have written about kindly reflect. Oh, okay, all right. He is in an essay problem as well. If you can't see that, then you are part of a PF problem. Yeah. Yep, you never talk about the infiltration by illegal foreigners in Soweto, where your own parents live. South Africa manje, South Africa ndoma wani manje. Ukakona kutona yezonze but yakata kuitaura wani yamuno mimba illegal but direct ungofana utana zvakati so wataura izvo. But uyu ndini ngirikini ndi cancel website diko saka anenge atowana pekuti sei pekumupindura ndosaona vari kutanga tobvurana ipapo. Mwari kuti why don't you move on Zim ones cause webora wena. Okay, Mwaruti, I heard that lady got 500k US to endorse the stolen election. Which lady? Alright, ndabada mziya zvangu yokutanzania ndayakutaronza kaona 500k saka panga akuudzwa that kuti pamwe aita bita kakuti aiwo hauna kukwanisa kupuwa mukana wekuwana that share. Alright, Mwaruti, you can call him all you want, but it will not change the fact that he is the president of Zimbabwe in SADC chairmanship. He is not the president of Zimbabwe. He imposed himself upon us and he is brutalizing the citizen. He is so selfish and disgusting. That's the reason why we run away from Zimbabwe, because of him and his ZANU-PF. Ndo mamwe omashoko arikubuda kuna umwe munhu akatoita kakutotsamwa rovingo. Mwari kuti have some respect on another nation's president. Have you never heard any Zimbabwean saying Ramaphosa is this or that? Even when you all accused him of a lot of things, it's a respect of your sovereignty as SA. But yeah, totaura kuti ndibata nje kuti matambudziko ake ari kugadzira kunyika kwake ari kuzoya affect nyika yedu. That's why saka munhu iye kuti ari kutry munhu kuti ari ku presidential candidate ka unyiko ari MP zvakare saka ari kutobudawo achitaura kuti aiwa isusu soka ndo pari kutotinetsa ipapa tikumbotry kuningina but tinoda kuti tite sei tionesane ndo nyaya iri homberi papo inyaya iri kunetsa. Mwari kuti you are honorable member, now don't speak like us ordinary citizens. Use the channels to address this man directly. Parliament anogara chitaura ndo vanhu vacho manje because nyaya dzadza kutenderera ndo vanhu vacho vanobuda vachita noise munhu. Mwari kuti Mr. Man, are you just backing, or if we donated you some transport money you then go to Zimbabwe and tell him face to face pasop umona ngwara wena iko pakashata wena vanhu vanotompa mari
ndozvazviri munhu anenge neighbor try kurwira maproblems ako akuenda uchinomataka futi kuti takukupa mari ekoko pakashata kwamana ngoti munodii kuudza idi wacho in face to face mani pakashata ngoti South Africa is facing more real problems than Zimbabwe, and yet you are busy focusing on lesser issues. It's not like you don't know that you are fully aware of those problems, like let you are turning a blind eye on them. Brothers are dying in their numbers in SA. It's a war zone. Pakashata ma problems ariko, but zvakakosha futi kuti neighbor ataurawo zvekwenyu ati ndizvo ndopona kuti Zimbabwe kune basa chero kune basa vazive nzira vakazarisa mwari kuti deal with him decisively. Mfundisi you there with this level, we will deal with his people down here because they are also a cancer. Pakashata. So because iwe uchinopedzerana na iye wacho isitipedzerana nevanhu vake kuno kuboze vatoriwo cancer. Iyo zvangu handina kuzobidira nayo kuzonzi vanhu vake cancer because imi vanhu vapi kuna vanhu vemunhu vanhu vamwara vanhu uyu ngazi tijairi iyo yena yetu ungazi tiri macancer muno misuzuzwa ngamira man what that Ramaphosa died is the problem. He is a fool. He knows Zimbabweans are all over the show in SA because of Mnangagwa, and he keeps endorsing the bullshit that Mnangagwa is doing. Useless president that patotanga pakutoshautwa Ramaphosa nemumwe watoda kuti aomanaka iyo Ramaphosa aringoziya zvinhu zvakadaro achingoenda ikoko vachingonohagana vachingonoatenda zvimani zvichiitika but yanyazoita vanhu vake vakazara. Ndo imwe nyaya futi inenge ichipisa panapa mwari kuti continue backing Musimaimani. Just keep backing and back, but you won't do anything or change anything. Zvinoita komana andizotanga nekasitiki kemachizi akasipakika vanhu South Africa nzombofamba kava underestimate baba atotanga ikoko zvekuti president weikoko anopedzera awandirwa nepressure akutozonzwa kunzi chenda nokonferanda umwe wako manje unomuti yo kasatodaro takutokubvisa saka iye nekuzodawo chigaro anobangoti mukuru kwangu ndatambudzwa nenyaya yevanhu vako vari kunzi vari kudai vari kudaro kudai ndo nyaya inozoitika saka musanyanya kunja se nyanya kuma-underestimate ngobana handiti mumwe wari kubuda ari kuti why do whites hate Mugabe? Because akavadzwa kuti kuno kwakusiko vatema kuno Mugabe akari baba kamakomana mwari kuti ZANU-PF chiorora upora ZANU-PF chiorora upora mugovernment section of South Africa varakashidzonya kakata mushe ikazena zvakanibwenda pano mwari kuti somewhat related now that the AU is the AFCTA and has plans for further continental integrated through a continental customs union, a common market, and then economic union. I think organizations like SADC, ECOWAS, etc. should be disbanded. They just lead the fragmentation. Chakatoita kuti vatoigadzira SADC iyoyo kuona vanenge vachitotiza kuti mara tikazonyatsa kunengera bosi isu zvirinani tikati tabatana lese for example tiri SADC tiri 16 kamuna be titori nyika 16 anditi saka kamwe kanyika kakada kuya kachizoti kana kakari 1 kana kakada kushinga 1 wedu panapa tese tinongoenda tichingonokamisa kuti iwe chimbomira iwo ndo zvakatogadzirwa SADC izvo bosi ndi SADC bosi vanotopona kuti inini ndikutooffer security yangu mbomira ibva ikoko saka zvekuzonzi SADC yacho izobviswa because of vanhu veningirikini vamwana nedzimwe vari kune mamwe masaidhi anotozodziya musoro wese manje saka yangu SADC iyo boyo but SADC yacho iyo iripo inoda kungoita se inoda kungopane ubitwa chete kusvika yaraidi bo zvafanira ngoti uri kudanana na partner wako iwo woti nhasi uyu ukadza ndinetse yakati umuramba umangwana ndine move on every day ungoita move on papacho ndinoziva kuti iwe shamwari takutomboita move on takutombopane ubita aripo kusvika ajaira zviripo because ndindiramba chikuita move on kusvika kupi ukazongonosvika pamwe pekuti unofa usvika pamwe pane mwana kuti anokupfudza ninyaya yoda kungoita move on saka unotongoona kuti aibaga titongoti iye aripo kusvika amuforo iyo saka SADC iyo kusvika amuforo iyo like what he is doing atotanga atokonferanda face to face pa X ipapo munhu wekuti anotozikanwa ende uyo changa chitomuziva but atongomuudza kuti wewe uri problem pakadai simple and straightforward but vazhinji vari kwadziwa vamwe vari kufara nazvo amen iwo noiwonawo senyaya yekutaura naMusimaimani unoionawo sei wakaitarisa pari kunzi mukuru wenyu ikenza munhingirikini iproblem hombe muSADC. What do you think? Tell me what you think in the comment section of our like on this video.